pedera mambo mtasi. Ndamira pamberi mambo mtasi. Zvese zvanditaura ndezvechokwadi. Ndikaimba chabatwa nemusha. Ndikaimba chabatwa nemusha. Mwari arimubatsirawo. Mwari arimubatsirawo. Pamusoro ichi, pamusoro yemakakasi. Pamusoro yemakorokota ese nevadare vese nevanhu vese vari mumusha. Ini ndayafana nekutambudzika. Iri mhosva yaToni Mupangura akandirova pandaishanda kuIsrael na 88 Chenimachi. Inini ndiri mabhobhirizi ndinobva kwaZindi kwaMakabheri muwadi 3 mugore ra1988 musi wa10 Machi ndaishanda kuIsrael Highlands. Ndichishanda kuIsrael Highlands Toni Mupangura anga ari musecurity naElias Chiguma vakasvika ndaisenza muvillage mavillage yotwe. Toni Mupangura akanditi ushedzwa kuna manager kupi kuoffice. Saka ndakabuda tikatorana tichienda kuoffice. Tisati tasvika kuoffice vakangondibata vari 2 vawandisa change wawandipia pandadonha pasi vawandise gumbo iri 10 Machi. Saka ndanzwa nekungofamba ichienda kuzvipata. Izvo zvindakabva kwamutare so ndapira musi wechitatu takatorofika zvekuHarare. Mumashure omo ndaimbosvika kwaSanganza. Toni Mupangura mwana wakakatsvaga cheni mawaSanganza. Ndakambosvika naSabhuku Sanganza. Ndikasabhuku Sanganza ndine munhu ari kugara muvillage neni. Dambudziko ririko taishanda kuIsrael Highlands vakandikuwadza gumbo. Zvino inini mari yapera. Kambani yakati chazokubhadhara mari kana nyaya yabva kukoti. Saka ndiri kungofamba mari hapana. Kukoti zvechokwadi takaenda. Inini kukoti muna 96 ndopata kwamutare takaenda kairi. Kupenharonga takaenda kamwe chete muna 96. Ndopatakagumisira. Ivo vakazoenda kechipiri. Patakazoenda naSabhuku Sanganza nchitaura nyaya. Ndopakati tisu takatopiwa masamu tiri waini. Inini hapana zvandaiziva. Saka dambudziko rangu nderekuti ndarwadziwa. Pandova, matinyaya iri 1988. 1988, 10 March. 88, yani 37 years. Ndinongofamba ndega mari handisina mai wangu wasvika pakutofa. Vaingochema kuti mwana wangu. Alright, izwe. Wanga kutorera. Wanga ri kubasa. Kuti Highlands. Wanga ri washanda Highlands. Anzo. Imemi chawanga kusungira ichi. Mhosva chandaizi kutomubvunza asi chandakazobvunza Toni Mupangura rimwe gore ndobvokini tichingona zvinditera naisa Mupangura mandikuwadzira chii chamakandikuwadzira gumbo ndakazvazva ndisina chirema chii akati isusu tangati mwana wamanager usiti kuurai ndosaka takaita zvatakaizvo ndo mhinduro yakaripa changu Toni Mupangura. Alright. Saka imimi after wangukushaya makazomboenda here kumapurisa? Mapurisa angadoriko Zeta rapi chai. Hapana zvari kwaita. Hawana kutombosungwa. Hawana kutombosungwa. Alright. Then pamakaenda kukoti kwakanzi chii? Kukoti takatwa iwo wakambi akazoti tine masamona takaziti kuti bhadhari nebhokirisi. Kukoti kwaMajesty kwakanzi chii? KwaMajesty kwakanzi chii? Ini ndanda zvandai ndakapiwa. Ndaitofamba. Hamuna kuenda kukoti? Kukoti takaenda kwaMutare kai. Penharonga ndakaenda. Chavakandiudza kukoti. Vakati tichazokuudza. Saka ini ndakangenda kungofamba hapana zvandaiziva. Nekuti izvozvi dambudziko rekuita kana izvozvi ukaita mhosva. Iwewe usina mhosva ndio urikuvharirwa muchitoro. Alright, chimugara ibasi. Vambosungura. Pamusoro changamiri. Yes. Pamusoro idare. Ndinonzi Toni Mupangura. Mebhobhiriza zvochokwadi ndomuziva. Taishanda tese kuEastern Highlands. Ini ndakandiri special constabulary. Uyu ndaingomuona ndisingazoti ari kushanda here aigara muvillage. Ndichigara muvillage 1. Uri musi wechitatu 10 March 1988 ndanga ndarara paJuti ndabva kuJuti ndapinda muEastern Highlands vandanga ndachishanda zvindiri kati kuvillage 1 ndakadarika nemuvillage 3 ndakuda nopedza kombo nevillage 3 ndo pandakapesana namai ava vachibva kuofisi vachimhanya ndakatovatsaukira vakapfuura pandiri pano nokumudhuruka kumashure kwavo kwakabudikira munhu ainzi Elias Chiguma
mugadi wataishada naye achimhanya ndakamira era saka ndipfuura mashure make makanga muna manager vainzi vacharangwa vakavhurukirawo vachindoya ndakamira vakati toni mupanguri batirana naAreas Chibvuma mundibatire mukadzi uyo ndiri kumuda kuofisi sema instructions handina chandaikwanisa kuita handaikwanisa kubvunza ndada kusungirwei chaivepo kwaive kubata munhu woenda kuofisi sekuti wakatakaberwa namanager ndakateera Areas achimhanya inini ndiri mashure mai mai avaimhanya vakananga kumba kwavaigara village 3 vakabva vadonha village mune matombo vakabva vadonha chiparokera ipi Areas achisvika akabva vaisa simbi ruoko rumwe chete inini ndichisvikawo vaikakadzana Areas vachiramba kuiswa muruoko chokwadi ndakavabata kuti vaiswe muruoko vasati vaiswa ruoko urworwo rwechipiri mukuru wemapurisa eStern Highlands ainzi Kaunda akabva ngoburukira kuti akamunzwa chikakarara ndokubva asvika akati akomana mirai ndokatamira asi angaiswa ruoko rumwe chete simbi yacho akati bvisai munhu simbi ndobva abviswa simbi zvikanzi nyaya ndei ndikati inini ndakunzi namadhiza ndibatsiri umwe wangu kubata kusunga munhu ari kudiwa kuofisi handisonyatsoziva nyaya vakatanga kutaura vese nechimarawi chirudzi chavo vakanzwanana handizive zvavaibvunzana mukuru wemapurisa Kaunda ndokuti no ndondowari wakomana chiendai henyu kuofisi ndichauya naye ari kuda kusvika foji yake ibuti munhu ndovatatoenda ini ndakapfuura ndodi rwangu kuenda kuvillage 1 pandaigara Areas akadzokera kuofisi zvakaitika handina kuziva asi tiri mukufamba ndakazobvunza Areas kuti kweiwe mhosva yatanga tinzi tisungire munhu yange iri yei zvikanzi aiwa yairi pana pamupangura mebhubhi aikurapa tuvana chepamusoro paita breakout yevana vanokwana kuita 7 vashaika muvillage muno chechipiri haasi kusenza saka kambani iri kutiwo vanhu vasingasenzi ngavabude mukombe ndikati zvakanaka ndakapfuura pandaenda ndakumba ndofunga pakaita 3-4 days ndakaona mapurisa vasvika zvikanzi mupangura uri musungwa kairo ndikati ini ndakabva kujuti nezuro zvikanzi hauna kuona here mudhari mwepoti kuti zita rako ririmo ndikati handina mbozvichekera zvikanzi irimo ndakapea kuzotora mastatement panapa nyaya yamhepo mhepo kudii zvikanzi makamurova no problem vana zvokuita ndo vanatova vatama ini pachangu ndakatova anguri mundeko Areas Chibvuma akatsvakwa kwangari kujuta akadirwa akauya akatorwa matama manager akaenderwa kuofisi kwake charangwa akatorwa matama ndarakaunda akanga aita kuti zvo atsundurwe ruoko rwacho akatorwa matama maya vachinzizvo vanga vapiwa mawallet nemapepa ekuti vanokwana chiremba Dr. Makinani Bonda ndobva vaendera. That was 1988 up to 1996 havana kudzoka nemapepa ekwachiremba kumapurisa. 96 takaona message wakutaura nemapepa andinawo pano Sirumbo achidimanda 11,000 kwandiri 11,000 kuna Areas. Tapo mapepa wataenda kuna manager. Manager daro wakane mapepa kucivil court kwamtani zvikanziyazvo nyaya itoiziva ko imi makazoendera court ndinakuendesa court kuti tainzi mapurisa akati vachadizivisa kuti tichadiwa court rini saka mapolisa hatina kumboenda court torai mapepa muende nawo kupersonal department. Takatora mapepa tikaenda nawo kupersonal department tikaona wewarfare painzi vamuguyo zvikanzi aiwa mirai ndibuke personal manager. Personal manager anga aripo vainzi vasizvowo ndobva vabhuku ndovatapinda ndovatawaratidza mapepa tikati ndonyaya iripo iyi ndibva kuti manda 11,000 pabasa riya ndatakaita rinofunga munoriziva zvikanzi no problem endai kuaccounts munoona vamuzvidzwa ndobvatasunga pataenda kuaccounts mapepa acho takasvika vanhu vakuenda kulanje tikagarira topro samuzvidzwa vakadzoka muofisi tikapinda muofisi tikavaratidza mapepa aidimanda 11,000 kwandiri 11,000 kuna Areas. Vamuzvidzwa vakati nyaya indoiziva maybe akaripota nyaya iyi mapurisa makazodii hatina kuzoenda zvikoti hatitombozwa kuti nyaya chakaperera pa
takangonzikana neadzokupa pepa ake kwachiremba ndokuti nyaya yedu kuti zvikanzi haisi nyaya muri kudiwa rini kuti kwacho tikati chisaponi chiri kungotaura nyaya zvekuti vari kungoda 11,000 kwandii 11,000 asati tapwadei zvikanzi navamuzviziva imbobudai panze ndibvunze vachagwedera ofisaichaji kuti nyaya iyi kungopamba sei ndobva tabuda panze ndobva vafona kuvaruda vachibvunza ofisaichaji ofisaichaji akati vakomana vari kuziva here nyaya munhu mupurisa aita nyaya iyi ndikati ndichiri kutondera ainzi makanjumba ndiyarikuita nyaya iyi zvikanzi makanjumba achiri panazvo regai ndibvunze makanjumba kuti nyaya iyi yakazogumirei makanjumba akatsvakwa akapa zvaaitaura akati mukadzi iyeyo tiri kutomuda ukama because takamupa mapepa ekuti aonekwa nachiremba tikamupa mawaleti ekuti akwire basa asi haana kudzoka nanhasi muchiri kutoudera here yeshe kuti dhoketiro rakandinetsa panapa painspection chizvo yatora nguva yakareba tisina kuactiona dhoketiro vanhu zakati right nyaya iyi ichiri open kukoti mapurisa isati yapera saka inga musinzi muri kuda kusivwa koti haisi nyaya tinokupai vari basi muende kusivwa koti taidiwa muswa 14 December takaenda tikapuwa mari dzibasa tikaenda kusivwa koti kwamutanga first day havana kuuya maya koti pakadedzerwa register tikadaira takagarira kusvika noma12 magweta ake yakanga amaoko memagweta vanagonesana takaita vakati munhu wenyu ari kupi tikati sasi munhu wedu isu munhu wenyu kazveimimi shefu because ndimuri kudirana naye isu tingori vasungwa hatingazive kuti ari kanza vandiye kuofisi vataenda kusvika munenye haana kuuya chakuzivisai mukufamba kwenguva asi anotarisirwa kubatwa nedefault because haada kuatenda koti yacho ndobva tadzokera kuisinai tikanoripota zvekupesinaro kuti ndo mafambiro ataita pasina 4 days ndezvekoti akauya zvine mapepa yatachwa neaffidavit yaakanyoresa iyi achiti akanga akundikana kuuya musi wekutanga kudaro nekunge akanyeperwa naclerk of court madhetsi chichi ndobva tapiwa zuva rekuenda kudaro tikataura zvekukambani ndo mapepa taanawa tikapiwa mari yekuenda kukoti ndobva taenda tasvikawo koti takagara takasvika ma7 ma8 achisvikawo koti regensi akadedzwa tikadaira magweta ake vanagoneso ndatakaidza vakauya vakati mapo meseri tikati eta tikanzi chingwa yekuofisi tikangoda kuti kaparadza nguva kupinda mukoti yeti nyaya iyi yakapera kare handi yekuofisi toitaura nyaya yacho tisati tapinda takaenda muofisi iye aripo akagara inini naElias takagara akatsanangudza zvaakatsanangudza isusu tikadaira nyaya yacho tikaudza magweta ake tikati isusu tiri kushandisa kunoka kuklema mari kuti tumubhadari but tiri doke tiri kumapurisa chiri open isati yaenda kudai asati adzosera mapepa kumapurisa kuti nyaya iende kudai magweta ake muofisi memagweta ake vakamuti wakatinyepera mepo ukati vanhu ava vakabvisa fine saka unotodzoka kumapurisa unosimudzira nyaya yavo ndobva adzokera zvekwaruda kusimudzira nyaya yake sitadzoka takanoripota zvekukambani ndomafambiro ataita 5 days later purisa akafona personal department kanzi vakomana vaya vanatomupangura naElias dheti rekoti kupenharonga rabuda tosangana musi wechipiri kukoti ngavasauye nepano vasungwa ngavatsvage mari dzavo dzepasi kambani yakatipa mari yepasi tikaenda kupenharonga tasvika kupenharonga handini ndakanyoresa vacharangwa kuita mboo yangu handini ndakanyoresa vakaunda kuti ite mboo yangu handizivi kuti vakanyoreswa nani but vacharangwa vanga varigedza basa vatove ne7 years varigedza basa vakushandira kuchimanimani but mapurisa vakateera vanosamona vacharangwa takangona vacharangwa vasvika nemotikari yavo ndarakaunda anga old person anga ane almost 88 years ndakangoona akusvikawo achiperekedzwa nemukadzi wake ndakarwadziwa ndarazvo akabata tsvimbo takapinda mukoti akatanga kutaura nenyaya apedza vacharangwa vakabirwa sekutinisi vakapinda vakatsanangudza akati aiwa inini ndini ndakatuma vanhu kuti vabate munhu asi paakadonhera ndanga ndisiva but mukuru wemapurisa akauya akanditaurira kuti ataura naye kuti uri kuchemei akati ndarovera gumbweri padombo ndakaona akabirwa akapinda mukoti
akataura kuti ai muzukuru wangu mai vake ndikavaona ndovati hanzvadzi ichokwadi ndakasvika sungwa kwandingakaita kazvitusi ndikati mapurisa chimusiyai chava naye kuofisi ndakabvunza mwana wanzvadzi yangu kuti uri kuchemei akati ndarovera zvimboiti padombo uri kutizei zvandanga ndauya kuzotora futi nhau yakanga adetserwa kuofisi yange iri nayo kuti abve mukombo nekuda kwechikonzero chakanga chanyorwa ripoti nadr makinari panyaya yetwana tonga twavo handingaoni munhu adaidzwa kuofisi kuti ataurwa kuzi chibuda mukomboni hauchadiwi kugara mukomboni munhu iye akutiza wotozomubatei mapurisa mamubata mumwisa cheni mumudzosa kunoko inini ndoda kutaura chokwadi pamberi pedaa pavaitaurirana nyaya dzavo pavaitaurirana nyaya dzavo handisida kuitonga nyaya asi ndoda ndingozwe chokwadi nekuti mutaure chokwadi hanzvo hazvimake sense mabambo kuti munhu adaidzwa kuofisi kuuya kuti uya tikutaura kuti hauchashandi panapo imba yaugara chibuda munhu otobuda muofisi mumwe speed wotozi mapurisa chibva mamubata mudzoke naye kuno muisei cheni ari kumbotizei aitwei ari kutizei ndopekutanga aitwei chii chaita chinotizeva kuti aiswe cheni kuti adzoke kuofisi pangu handisina kuzwa bamboka handisina kandakambozwa baini kuti munhu anozotema munhu nedemo muteme iwo vototeme ka watema munhu nemo vozobvunza iya ndamutemerei ndozvamunedza kutaurira kuti makangozi bata isa cheni bata kozobvunza maisa munhu cheni kuti wamisi kodai makasungwa unlawful iye unlawful arrest maisa munhu cheni hamusi kuzoti nyaya munhu ari kuzvimhanyira mutozi bata isa cheni wototi hamusati mubvunza nyaya yacho ndei kutoisa cheni kwakutodonhedza matodonhedza munhu pasi waroera pasi watokwara ivi demakadonha pamusoro pake makamubata kudatisiya sekona nyaya yenyu toti nyaya yenyu ite clear isave nyaya yekutonga muda kutitaurira nyaya dzatsuro nagudu ai hanzovamba isu tatoda izvozva kuti nyaya yekuti ichisvike pairi nhasi tazwa kwese marondedzera makadai yakazopinda here mudare yedzimhosva kudare yedzimhosva kupinda ronga yakapinda ikazi chii tikanzi isusu budai neni koti ndokuti hatikoshena chitiyambira kuti musazodaro remangwana topakapinda nyaya koti yakati chii neinjari inanzi papa ndiri kunyepa ndizivi mapepa izwai pane medical report ka munhu akwara and up to today is evident kuti munhu akadini akakwarawo handiti kuti mai arovere padombo ndimi mama musunga wavo ndimi mamuri kumudzingirira handiti saka munozoendai sport free sei imi muri makonzert dai mai akapinda mubhazi vakatsikwa nebhazi it was your problem because ndimi mamuri kumudzingirira saka dare rinogoti mimi budai muende scot free hamuna nyaya asi munhu aremara uchirema icho pane here court papers to support that do you have any court papers mune here matsamba edare akakukliya imimi inini mapepa ekudare kwatakakriwa maworship andina asi andinawo ndeyekumagweta kwake kwaakanga anzi nemagweta ake gweta rake handirenyi saka hamuna access kugweta rake why muine access kuinformation yegweta rake risiri renyi ndiri kutaura kuda kuti ndemapepa ake gweta rake rairepresenta iye ranga risikarepresendi imimi kana mamwe nemagweta enyu anorepresentani imimi haarepresenti chii uyu ende mai wayo ndeyekuti why mamuine so much access kumagweta ake imimi you took advantage yekuva mapurisa kwete saka chaikupai access kumagweta ake ekuti maikwanisa kudiscasa iye nemagweta ake
As make sense. Andina kukwanisa kudiscuss nemagweta yake asi kumapepa hataipiwa makawana sei hataipiwa isusu tichidedzwa kukota Inga pamusoro changamiri mataura kuti makasanganisana nemagweta ake kubva manzi neofisi tichange tambodiscasa tizigoti yakamira yakadini magweta ake uyu iye akungani right saka access imimi yekuti magweta anomiririra imimi neuyu at the same time how ndoda kutaura chokwadi pandoda kupiva kuti ndidzo anyway hatisi kushora zvakaitwa da tiri kushora nyaya mafambisiro yakaita isu chatoda kuti tizive kuti uyu mai vazodzoke nhasi kunoku chawati vadzoke kunoku nhasi vari kumbodei rubatsiro rwavari kuda because chiri kutauye kunoku is because she was unfairly treated because ane injury iri kuoneka gumbo rakaremara and you confirm zveshuwa kuti ndimi makamubata mukamudonhedzera akadonhera padombo ari kutiza ndimi makamubata but at the end of the day mozi chibudai mukoti chiendei asi mai ari kurwadziwawo and that's a permanent injury kusvika afa saka ma 11,000 yakazozwi kukoti ndo zvandiri kutsanangudza kuti ndine mapepa acho andogumositsakanaka aitwara ndabva muofisi yemagweta ndaripewa bhiki kuvaimba mukoti chinogranda compensation handi lawyer chinodetermina injury kuti yakakura sei imedical report then that medical report ndiyo inoshandiswa necourt kuti court izokwanisa kugiranda kuti munhu uyu mukompensatei zvakati for injury yakati anzvo saka imimi mapepa yamunawo kuti mune mapepa yakaiwa ini ndikuda kuti izvo yakati uyu ndoda 11,000 dare rakamupa here 11,000 kana kuti rakati hakuna handichazivi nokuti patakanzi endai imimi chamakaendera kukoti makaendera kukoti nyaya yekuti mama daidzwa kukoti kuti uyu ati ari kuda 11,000 kwamuri ne11,000 kuna Bururway saka ndio nyaya yahombe yamakaendera kukoti yecompensation aiwazvo ndiri kuti bambuzo muzwa pane yangu ndati chamakaendera kudari makaendera nyaya yekuti uyu anga akanga amhangara achiclaima kuti ari kuda 11,000 for injury ari kuda 11,000 kwamuri ne11,000 kune chii kune umwe wenyu saka ndofanira kuti zvomakazoenda kudare dare rakazoti neclaimu yake ndo zvandikuda kutsanangudza pamberi pedare ndichiti patakadzoswa kubva kucivil court hatina kuzopinda adzoswa uyu nemapepa ake because akanga ati kumagweta ake vanhu havakabvisa fao tikati hatina kugweta tapinda mukoti ndokuvanzi nemagweta ake dzokera zvinhu mapurisa kwaruda unotangidzisa nyaya yako nemapepa ako ekwachiremba ndokubva adzokera mapurisa ndokubva tasamuma kuti tiende kupenharonga kukoti ipapa handichazivi kana akaratidza mapurisa mapepa ake ekwachiremba because indaive ndokubva taenda kupenharo kwakazodedzwa vana charangwa ivavo vandiri kutaura nezvavo kwakadedzwa kaunda iye vandiri kutaura nezvavo vakapa umbowo hwavo mudaro ndokubva tatongwa nenyaya yekunzi nyaya taipomera kuti ndeyekumuromo mudare yekupenharo tatongwa nenyaya yekutaka muromo umbowo hwaiswa nevakanga vadedzwa ndokuti payakati yawanda tisina mhosva budai nyaya zvecompensation yake tichaziva pari kuti musoro wangu utenderere ndepekuti hamungazi mune mhosva ivhu rakazvimba kudaro ivhu rakatenderera kudai egbh bambo egb grievous bodily harm egbh saka munzi pagbh munzi hamuna mhosva sei changamire handichazivi kuti inini semusungo ndaizoichamudakudibatsire maya imi wanaigara imi mai after maenda kukoti kuti kwakanzi chii koti zvakanzi ndakatiwa mapepers kuti vandadzokera kwezvataenda nekunasa kuna Eastern Highlands zvakasvika vakatorina mapepers ecompensation ekuendera kunasa ndakaendesa mapepa musi wa17 September 2017 zvese wazviona zvimacondition zvimadokta zvese zviriko kunasa kana chaudaidzirai dokta wedu asi Eastern Highlands ndotine maloya yedu saka ndo pakatomira nyaya dokta wekunasa handisati ndadaiswa so izvai ambe maadvice because nyaya iri before the court isati yapera saka nyaya izvi yainoita dzokai kuEastern Highlands handiti
mudzoka futi magweta emuchiri nawo here kana magweta enyu achiriko magweta enyu ngaite follow up neEastern Highlands handiti kuti nyaya yeclient yedu because kana mutotaura nenyaya yekuti pakatofirwa mafomu ndenasa nechi zvese admission of guilty on the part of Eastern Highlands kuti Eastern Highlands yakaguma chii mhosva yayo ndosaka uyu anga akudza kombazetwe nechii nenasa asi tauda kuti tione kuti nasa yacho sei isisina kuzokombazeta munhu sekuti ukaita chii wakaita munhu saka imimi mbuya dzokai nemapepa zenyu kune gweta renyu ngatifola mune Eastern Highlands rione kuti nyaya yenyu yakazofira papi nenasa so that you get compensated because haisiri nyaya yedare rino asi tangoivhuravhura hedu kuti tione kuti tibatsirane kuti aiwa handizvo ndotazova kuti masendiments nokuti wakazi tatazibatai tiuraye kudai handizvo asi tikuti ngatidzire nenyaya iripo yekuti iyi yakatoenda kumakotsi ine process kumakotsi isati yapera according to me process kumakotsi haisati yapera saka imi midzokai kuti gweta renyu rende iri communicate neEastern Highlands renews Eastern Highlands process yakanga yatanga yanasa nechi zvese zvaapapi so that imi mukwanise kudii kuyamari yenyu because nyaya yemutaura nezvayo you are talking of 37 years ago 37 years ago murungorwadziwa handiti matochirema for life ndosanditoa chiendai zvese anofanira kunga kutora taketa for my expenses yo Eastern Highlands but kana mukanyarara manje Eastern Highlands inoramba yakaita sei yakanyarara chidzokai kumagweta enyu mudi kana magweta enyu maona kuti hasi kudaba munozodzoka tokubatsirai nemagweta emadzimai magweta ehurumende aid vanokubatsirai kuti mubatsirike asi wakakupondaita waona okay tawaziwa hapana chakamusha wakaita kuti mukwara yes ndinokubvunza kuti sematauraita mambo kuti hapana munhu anganziuya kuofisi kuti ubude murume nekuti watadza kurapa vana obuda chitiza imi namurongotizei kuti muzoti ticha chinongoitika mashoko enyu akanaka handisi kufuka nawo zvekuofisi kunyeperwa vakatondikasomupasura ndiatoda kutsika wadikuenda kona pasi ndiakaunzika negingona kuti wane purisi dzechipurisa dzedu hatina mambosvika nekuofisi kaunda akatobva kuofisi mukuru wemasecurity kuti uzotonditora kumba ndiwakanisimudzoka kumba ivavavo ari kutonyemba zvese zvari kutotaura kaunda uyu kaunda akafa uyu mara charangu wacho akafa ndiye akatotora certificate yangu yebasa charangu wacho no it's okay chitenda tamutaura kana mashaya rubatsiro kwa madzoka tokubatsira isu kunenzeze muone compensation for that yes iye yamutaura yenyu nekuti sinzwa wacho wakafa kana chaitange aichabatiki asi chitaitwa kuti muchite zvokuti imi murarame upenyu reshe uri normal kuti maexpenses amusangana nawo Eastern Highlands inge ichita sei ichitasa no it's okay indeed yes ayo chandikukumbira kuti ruzevha kwandogara sabhundi yakandipa bepa rachikonzi chakati ndirusvike kuno achada kuziva kuti nyaya iyo yafamba sei because masabhuku ena achada kugara nendurura masabhuku atori right tichataurira isu sabhuku munhu wako uyo usine kamweya kari mutenderera musoro kekuuraya akasati akapedza hedo amuzogutsikana iro tati isusu nyaya yabuda handizo tikuti isusu izvo yabuda nyaya hapana zvamadini zvamabasa nazvo handizo
ndonya hapana zvababatwa nazvo asi kuti murimo mukati minyaya pamaishandira katiyo mune nyaya makasiya maitaiko ndiyo yakukuteerai kuvillage andizvo zvakafanana nemunhu anoti wabva aita kubasa kwake ubva aba 100,000 ndobva atoisa tsamba yeresignation obva atorizaina wanozoona munhu arizaina kwake aiwa munhu chakakonzeresa kuti arizainika anga aba 100,000 mapurisa akusimba anokuteera senge zvoti kuita iko makazviita 37 years ago pamwe mwana wenyu watozvizivi kuti zvomakaita asi dango renyu rauya kuzwa nyaya kuti yamakaita baba 37 years ago ndozvinokurakidza kuti mhosva iori mhosva iori babambo asi endai mogara yenyu zvakanaka chatongoita chete kusadzingirire vanhu wamusikazivi nyaya dzacho